Mutungamiri wenyika vaimasondanzo Mnangagwa vozvivharisa voti ini ndoda vanhu vanomende napeace vese vari kuda kuzama kuratidzira kana kuita zvisizvo kukanganisa progress kana runyararo rwenyika vanochiona. Sanapinda mashoko abuda achitagwa pamusoro the upcoming Sabc summit. Ndovanda kuti bva wasubscriber obva walaika wotina on the bell icon. Ndovakomana ve the news hawks vanouya vanyatsopenengura vanyora vachiti Zimbabwean President Emmerson Mnangagwa has threatened a crackdown on dissent and opposition forces ahead of the Southern African Development Community Sabc summit in August, which will receive the regional body's post-observer mission reports, including the local one, which rejects his fraudulent and disputed retention in office in last year's fraud elections. This comes as former opposition minister and Senator Jameson Timber and 78 others are detained for holding a private meeting on 16 June to discuss youth issues over a braai. In many Sadc countries which uphold constitutional rights and democracy, if not all, this is hardly an offense. Tomashikana yachipunyongwa panapa zvinzi aiwa mutungamiri wenyika vemazodamudzo Mnangagwa vanomisa vanhu kuti varege kuratidzira kana kuprotesta vachiti aiwa vanokanganisa runyararo rwenyika vachiti chiri kukonzeresa kuti vanhu varatidzire inhau yemaflood elections emugore rakapera 1 2 nenhau yekukepchiwa kwakaitiwa vaJameson Timber and the 78 avo vakakepchiwa vachidiscassa a meeting to do with the youths over a braai. Ndo mashoko ari kubuda pana zvinzi aiwa ndo nhau dziri kunzi vakomana vafanira kuratidzira. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu musano subscribe like, turn on the bell.